Panguva ino vanhu vakuringira vachiti regai ZANU-PF isolve maproblems ayo. Muri Zimbabwe vanhu vakatambudzwa the ruling party ZANU-PF. Recently tinotarisa mayezi ari pedyo kuna 2019 vanhu vachita maprotest emafuels, tikatarisa even 2018 2017 maprotest ema-elections, tikatarisa 2023 some of the citizens nyika yeZimbabwe vakagara aiwa muusungwa vachidza vada kukonzeresa maSADC protest. Tisikatauri nhau dzekunana gukura hundi 2008 panguva ino vanhu vachiti ZANU-PF ndio yachishungurudza vanhu. Right now people they are now concluding vachiti let ZANU-PF fight its own battles. Panguva ino kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF it is now deep seated in a toxic and unsustainable tension. Don't go subscribe or like on the bell kuti mina BBC amudanyira chiti vanoposta video vanhu vachitandaswa nemapurisa pamwe masoja vachiti January 2019 people went to the streets to protest against fuel price. Chiwenga and Mnangagwa deployed the army and police to silence people. Thousands of people were forced to go into exile following the door-to-door hunt by security forces. Today the same people want you to protest because they are fighting each other. Let them solve their problems. Opposition has suffered enough since 1980. Mashoko ari kutogona tiona nyika yeZimbabwe mune vanhu vakasiyana siyana. There are some of the people panguva ino vari kunokonzi they are faming nesaidi rana bomshogezana navipi konsano Chiwenga vachiti avakomana ngatiratidzirei ngatidhimandei kuti toda accountability kune zvinhu zvese toda kubvisa corruption. Kunokwana kune mamwe macitizens ari kuti isu tinozvidistance kune nhau dzematongerero enyika hatipindiri. Koita vamwe vari kuuya panguva ino achiti zvinhu zveZANU-PF hatipindiri, takatambudziwa, takasafa pakakwana, let them fight themselves. Mashoko ari kuda panguva ino kuri kunokonzi nyika yeZimbabwe panguva ino nechaos iri kuitika. Pamwe chete tichikubroadcast tichikupai the current situation munyika yeZimbabwe. You must bear in mind muchiziva kuti there are some people panguva ino vatoneta vagive up pane ZANU-PF vachiti aiwa ZANU-PF hatitereri takaneta nayo. Opposition yakatambudzwa ikatambura most of the people vakanyangarika vakafa nekuda kweZANU-PF vakanga vachioposa. Muri Zimbabwe mbori dzemafungiro enyu muri kudi pamusoro this upcoming protest scheduled for the 17 October. Pina comment section medu dzemafungiro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.